Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Zvinhu zvezvo zvatanga manje muri yeZimbabwe regedza tingoonesa panapa ndiri kuita kunakirwa nyaya dzacho toda kutoita dzekubata nemweya zvotaimboita kuti dan zvikaramba zvakadai soka titi zvichamanifesta mahedden muchabeliever right. President Emmerson Mnangagwa shames Hubert Angel and promotes Paul Themba Tungwarara despite prophetic warnings of downfall. Muchiri kurangarira nyaya yaitarwa na Hubert Angel pachinzoni zvichazodai zvozodai and if you touch me you die by correction. I'm seeing 2 coffins. I don't know kuti aiprofita ani madays acho but ndakanzonzwa umwe akuanalyze achiti makaona nyaya ye2 macoffin yaiprofitwa na Hubert Angel yakanobudirira because pakanofa mudharageza paya pakabva pafa futi anonzani Sarwaka and for sure coffins iwayo paboard akatopinda same day akatedzana. That is true but I don't know kana yanga iriyo prophecy ya Hubert Angel inangu andinoda and ndozanikuziya pama levels acho emu politics kuti zvanga zviri kuenderana papi because people like Anatungwarara they are those guys very on top and andisikuzoziva kuti zvainyatso mecha papi but Tungwarara ndiye akazobuda chito responda izvozvo achitaura kuti yochimbomira kutudza zviprofita zvekunyeba iwo mira kuti nyebera ndozvona because vanhu vanenge vakagarirana vachiudzana kuti iwe mukusiya uyu achinyebera president sei anokwanisa ke kusaenda kunokonfranta kuna president kwacho kuti munhu ari kunyeba but anobva ane mamwe matauriro anobva azviita achiprove a point like what was happening because honestly pafair pakane chinhu chimamirira chakaita hakuna anonyatsozikanwa kuti anonomira achiti saka inini ndava neposition yakadai so pano umwe akambozviita mumwe mukomana yezvita kanzi ndiri DJ weSadak DJ wa president watu uya akazoenda hanzi akaenda achinonyaya Tungwarara ikokoko ndobva azosvika ndopasaka makaona izvesu achanyanya kubudikira pane maevents akuitika because nenyaya yekusaziva relationship inenge nevanhu kuti vanenge vane ukama hwakakura sei but hatinonya kutenderera pane zvinhu nyaya dziripo idzi because chandoda ngoedza ngokuonesai panapa kuti Tungwarara is becoming the most powerful guy in ZANU-PF because kunana Hubert Angel akambomura achidarika achienda kunana Tagwirei akambomura achienda achitaura zvaatotaura kuti iwe hatiri kuudzwa kuti zvinhu zvinozodai so kana muchiri kurememba zvinhu zvese izvozvo. So after everything that happened chitarisai kwatava izvozvo in a bold move that directly counters recent prophecies by Hubert Angel, President Emmerson Mnangagwa has dramatically expanded the role of presidential advisor Dr. Paul Themba Tungwarara. Dr. Tungwarara's mandate has been broadened from a narrow focus on Dubai and UAE investment to all regions worldwide, while adding key responsibilities for national empowerment programs. These include driving community initiatives through the Presidential Constituents Empowerment Fund. The timing is no coincidence. Just weeks earlier, Prophet Hubert Angel delivered fiery prophecies targeting ZANU-PF figures he accused of prioritizing the 2030 succession agenda in fighting premature power struggle and corruption instead of delivering real development for the people. Angel warned of several divine consequences, stating he has seen 2 graves and declaring that anyone who mocked or resisted the message would face judgment. Many in political and prophetic cycles interpreted the warnings as aimed squarely at high-profile advisors like Tungwarara, who were seen as blockers or distracting from national progress. Tungwarara responded defiantly, publicly branding Angel a chancer, not even a false prophet, and accusing him of using prophecies as tactics to cause division within the party shortly after reports emerged of Tungwarara's business facing suspicion, development that Angel's supporters hailed as the prophets being fulfilled. Other prophets rallied behind Angel, warning that Mnangagwa might not spare Tungwarara. Yet, President Mnangagwa has now done exactly the opposite. According to the official appointment letter dated 23 February 2026, Dr. Themba Paul Tungwarara was formally appointed under the Constitution for a renewable 2-year term. He is now authorized to conduct mutual engagement on behalf of the government across his expanded domain.
and will enjoy the same privileges, facilities, immunities, and support as all presidential advisors. This promotion sends a crystal clear message. The president values results over prophecies. Tungwarara has proven himself through tangible work from the presidential ball scheme to investment drives and constituents empowerment programs that are delivering balls, funding, and opportunities to ordinary Zimbabweans, far from being humbled or removed as Angel's prophecy suggested. Tungwarara is rising higher with a wider mandate to escalate Vision 2030 goals. The move has left Angel's camp stunned and prophetic circles divided, while some still claim the earlier business suspension fulfilled the warning. Mnangagwa's decisive action today effectively shames the prophecy and reaffirms that in the administration performance and loyalty to national development, Trump sensational spirit, declaring Dr. Themba Tungwarara's expanded role is expected to fast track more empowerment projects and international partnerships in line with the president's vision of prosperous Zimbabwe for all. This is not just an appointment, it is a presidential statement. Mnangagwa stands with those who deliver, not those who prophesy their downfall. But one thing that I like about these guys, they are the ones who are actually circulating this whole thing, this whole message, this whole, I don't know if we can call it propaganda or something, but this is no longer propaganda because Yubedenje ale media team yake kuchechi kwake, team yake inonge chimirona naye Tungwarara zokumsangano umsangano ZANU-PF Tungwarara Simba is strong. Honestly, we know that, we all know that Tungwarara is strong. Nje kumsangano kwekwe Tungwarara Simba majainza. Why? Because he ane strong fan base, strong base raka Simba kuti usatamene kuti wafana varakashi veve vanenge vachitoziva kuti murungu vanotonopuwa mari, vanotowana uche uviri kubva kwaari. Saka hapana pavanozobuda vachinzi vari kusapota mumwe munhu except iye wacho. Andiwazvona even kana uri iwewo uchiziva kuti ningi ndiye anokupa mari, kana uchida chekudya mwedzi ukapera uchida kudidi ndiye unongoziva kuti murungu ndiye anenge achingokupa mari. Saka ndo panongonetsera nyaya yana Tungwarara chete apa. But inini am not here kuti ndinge ndinoda kubudikira ndichitanga ndiri kuda kudzipindira kuti saka mazoona ningada so saka ningi ndiye ari kuzodiwa, ningi ndiye ari kuita sei. It's none of my business honestly. Chandingoripo kuti ndingoonesana nemi panapa ndichongoti apa Yubedenje waroho 1-0 apa ndo zvandingoda ndingotaura. Zvisina basa nekuti unogona ngochipinda kuchechi kwa Yubedenje, but toda kutarisa patsoro dzacho pazvibodzwa apa kuti aiwa munhu manga muri kuti downfall inouya, if you touch me you die by correction. Akatokutacha by thunder by 100 times achitotaura zvaanoda, but now apromotwa kusaidi kwenyuku kunenge kukangomirira madownfall kuti vabatike, touch not my anointed one. Zvepolitics nezvechechi kuZimbabwe ka dai totobatsirikana. Ichi dai Mwari wacho atokwanisa kutobatsira maZimbabweans vakwanisa kuti vanhu vakwanise kuzvinzwisisa, vakwanisa kuzviseparata zvepolitics, zvematongerwo enyika izvi nezvemachechi. I think zvinokwanisa kutibatsira senyika yese chaizvo, because tikada kuramba tingore vanhu tikangobatirira pakuti prophet hanzwai, prophet haabvunzwe zvakadai. Vamwe izveso vatoneta nekutonyengerwa kana vakadzi vavo hauzvibvunze. Unozvibvunza sei? Prophet havabvunzwe nyaya idzodzo shamwari. Kwada kubvunza prophet ameno zvako. Amen. Mimo kana inga iri kuitikawo kwako ikoko uchinzi prophet havabvunze. Mukadzi achienda kuma all night prayer usinganamata kuti mukadzi wotobelieve kuti mukadzi ari kunorara ari ku all night prayer. It's up to you. Unenge uchibelieve nditi ndozvo unenge wakada. But I'm not saying kuti mukadzi wako anogona ngane zvaari kuita otherwise. Ndiri kungotaurawo zvangu kuti that mentality iyo inofanira kungorabwa kuti uri baba padeni unofanira kutopa mutemo mukadzi wako kuti nhasi munonamata ndoziva asi nhasi ndoda kutorara ndichitombopuhwa bota usiku hwese saka hamusi kuenda kuchechi kwacho. Ende mukadzi anofanira kutozviaccepta izvozvo. Mukuzvinzwisisa kuti papa machinji vanoda kupinda vachitonga kwese nemumabedroom enyu, kumba kwako kunopiwa order yekuchechi utonzi takatsanya, utonzi nhasi hamuri lume baba, munhu utotsanya neorder yaiswa napastor, chinhu isinganeti nekutsanya chine chingokudza nhasi mukutsanya, utonzi anotsanya zvese potopiwa mutemo. It's not that good. Saka tiri kuti kunyika vari kutanga kumaprofits akundikana kunyika uko ndo pane nyaya yangu hombe. Maprofita kunyika vave kukundwa nevanhu venyika, vave kukundwa nemapoliticians.
ndo zviripo. Saka zvangosarira kwamuri kudzimba kwenyu koko zvamuchangoitawo nenyaya dzacho zvinenge zvazvenyu. I'm not here kuti ndinge chida kunoibhendisana namusoro kana kuti kunotemesana musoro nemi. Ane nzeve dzekunzwanzwa kana usina kunzwisisawo, it's up to you. But before I disappear sandaenda zvangu muri yeZimbabwe, gedza inoshandise mukana uno usinzi zvakakosha kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa muno vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts naika vasina mawork permits kana kuti mastudy permits. Ndiri kuti bataiwo kacompany iyo inonzi Education Research ikubatsirei. Company iyo inotungamirirwa neavo vanonzi Mukoma Owen ndoshasha vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account. Uri kwauri ikoko vari kwavari autravele kuswera uchienda kunovatsvaga. Saka tiri kuti no work permit no problem, since Education Research is the solution. Ende kana uri kunze kweSouth Africa unokwanisa kuuya futi kunoregisterwa company muSouth Africa muno unozodei uri kwauri ikoko, ivo vari kwavari ikoko. Saka garaiwa mavabata, mutaura navo, vokubatsirai, vokuitirai vari kwavari, muri kwamuri ikoko, zvisina kuwesta mari dzematransport kuzonoti muda unodii. Vari affordable, reliable ende munhu ari professional akazvipira pabasa rake raanenge achiita. Namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen apo. Munongoti aiwa ndabva nekwaKuliend ndanzwa kuti anzi ndimi muri kupedza masports, ndimi muri kuita basa rine mazvo. Saka tibatsireiwo tikwanise kuti zvinhu zvedu zvetese zviende kumberi. Unotoona vanobva vatoresponda, havasi munhu wekuti ndewe chinzara futi. At the end of the day munhu anonyatsa kungokudza zvinhu sezvazvingori kuti shamwari zvinhu zvako todai wotoitirwa zvinhu zvako. Saka kana usina work permit ungori nepassport chete, gara wabata Mukoma Owen usingapedzi nguva ugara waitirwa zvinhu zvako izvizvo.